Ndonzi Desmond Dzapasi. Inini ndakatsva nePetro 2010 musi wa10 June ndopandakatsva nePetro. Saka ndakatsva ndopandaenda kuchipatara kuGomo pandagara gore ne3 months, asi ndakauya ndisina kupora kuGomo kwachona nepamusaka pekuti ndaimbonzi ndiitwe skin grafting, asi skin grafting haina kuitwa nekuti pane pandakanzi ndikufanira kuenda kutheatre ndopandanzi pari kudiwa ropa mumaoko, 2 majekiseni aida kubhadharwa nguvayo. Ndakabhadharirwawo naSamuel nekuti ndaigona kuita kana 2 months ndiri ndega muchipatara, saka havana kubvira vaziva kuti ndikuda kuitwa operation. Saka handina kukunda kuzoitwa skin grafting, ndakazonopedzera ndanzichienda kumba. Even kana bhiri rachona rese regore ne3 months harina kumbobhadharwa kana. Ndopandadzokera kumba chinodhiriswa kuchipatara, ndichidzoka kumba rikambooma. Saka raiti kana mwedzi raigona kunyuka, rongoita kana 2 months 3 months rakavhara, asi painge pakangooma pachingorwadza, asi rakangovhara kunze asi richirwadza mukati. Saka rinongobvira rapora gore rineri rese kubva kutanga kwaro ndoparakanyuka futi, harina kuzopora kubva ipapo. Saka izvezvi zviri kundishungurudza bvudzi riri richirwadza, kana basa ndichatombokwanisa kugera kana kusona bhutsu chaka ndichatombokwanisa. Ndogona kuti pazuva ndakatowana 2 hours dzekushanda ndiye ndatombokwanisa kutoshanda. Nguva zhinji ndiye ndakarara bvudzi riri richirwadza zvisingaiti. Saka unoita basa rekusona bhutsu nekugera. Unoita basa uri kupi? Kudhamafuzi. Wakatsva nemoto nePetro. Petro yaive pai? Yakaiswa murambi. Saka irambi rakakupisa? Rambi rakaputika. Wakatsva gumbo iri chete kana wakatsva miri wese? Ndakatsva miri wese, zvakasarira pagumbo irori chete, zvokuti pandakatobva kuGomo ronda raive riri kwese ukoko nepese apapa neronda. Saka rakazovhara, asi kunoku ndokwa raisara pakakwasharara pakangovhara kunze chete, asi izvezvi rakabva ravhurika rese, asi rakatombopora ndiri kumba pese apa. Asi izvezvi manje harishatombopora, riri kutoramba richiita wese everyday. Papa ndaiti ndichigera ndakawanawo mari, ndoyayo zvaitibatsira nekusona bhutsu. Saka pararangira kuita richiwedzera kundirwadza, ndakazoona kuti izvi zvinogona kuita sekundinetsa. Pane vanhu vakambondipawo chikafu chekudya, vakauya vakandisira hwamba yavakandisira. Saka takazombotaura nemadzimai akati regai tese titore zvimwe zvinhu tiite setivhura chitakishopu chedu. Saka takavhura chitakishopu chedu chakazodzikawo hacho izvezviwo chingono zvimazimbe zvimaputiwo nemahewu nemadhiringi nemabhisikitsi ndozvatingotengesa kuti kana tisipo vanenge vachitengesawo. Ndozvinotiraramisa zvekuti pane ndisitori kugera kamari kanotengesa kakonokano pakatodarikira kutonoshanda. Apa panongoisa betadhini, kana ndisina betadhini ndinotosiya zvakadaro, tongoisa bhandeji chete. Kureva kuti iwe uri kuda mari yekuti unge uchirapiswa gumbo iri? Ndikuda kurapiswa gumbo, ndochikonzero changu. Hatiti kune vanoda kukubata, vanokubata panhamba dzinoti kudii? 0785257921. Ungadzokorora zvakare nhamba dzako? 0785257921.